Right, pane nyaya iri kunetsa panapa yatiri kusangana nayo iri kutaurwa nauyo Home Affairs Minister Kazembe Kazembe. Ari kubuda achitaura kuti we are ready to squash planned opposition protests. Handiti muri kuzviona. Nyaya iyi kai tikada kunyatso kuitarisa mushe mushe ka tiri kuona kuti muZimbabwe muri kutoita a very big problem pachayo. Not kuti zvaari kutaura zvakashata, no, but zvaari kutaura iye hazvifanira kunge zvichitaurwa naiye, because iye ndi Minister of Home Affairs. Anofanirwa kunge achimhanya ministry yake iye. Izvi zvesecurity dzenyika dzekunzi kuchange kune peaceful ngirikini, haasiri iye anofanirwa kunge achideliver zvinhu izvozvo. ZveHome Affairs department rake nderekutorwa kwezvitupa, mabethi, mapassport. MuZimbabwe mune maproblems hobo anenge achitonetsa kumadepartment avo vanototarisa vanenge vachirana. Enda kumaruzevha kwakawanda unotodzwa kunzi panapa hamukwanisi kutora passport, kana uchida passport wakutokwira kuenda kumatowns. Wosvika kumatowns kwacho kwaunozvinotora unonotosvika utonzi izvi hatizvikwanise panapa, enda kumakombe kuHarare. Maproblems anofanirwa kunge achitoitwa naiye pachake, ndo ministry yake yanorana iyo. But munhu ari busy kutaura kuti yowe vanhu venhingirikini mimi veopposition mune problem yekuti mimi munenge muchida kuti panzi patongwa nhingirikini hapana akakuvhoterai. Zvinhu zvese zvaanga achitaura zvezvo kunzi imimi kana nhingirikini mune muchida kuti patongwe newenyu wamunoda asi musina kumuvhotera, hana akamuvhotera, saka maura kuti iye apinde atonge iye. Mutemo weZimbabwe waudaro kuti muite protest yekuti pange muchidaro. No, haisiri iyo nyaya yacho inenge iripo. Nyaya iyoyo yaari kutaura it's fine, inokwanisa kunzwisisika kana ichitaurwa nemunhu anoita nezvesecurity nedepartment resecurity dzenyika. Ndiye anofanira kubuda achitaura nyaya idzodzo. Minister of Police achitaura kuti inini handisi kukubvumidzai kuita mademonstrations vanhu imi, because ndokunokanzelwa. Kana kuchikanzelwa zvemademonstrations ezvo hazvikanzelwe naHome Affairs Minister, no. Panenge pachinzi vanhu vaenda kunoapply. Wakamboona munhu ari kunzi arikuda kunoapply demonstration, arikuda tsamba yekuclear yedemonstration, achienda kunocleara tsamba kuna Home Affairs Minister? Makambozviona kupi mimi? Munhu achida kutonoita zvedemonstration achinoclear tsamba yaya haaende kuna Home Affairs Minister, anoenda kuna kudepartment repolice. Unambonzwa nzi waenda kumabethi uchinokumbira tsamba yekuti udemonstrate? Makambozviona kupi? Unoendwa yoclear kupolice. But ndo zvinhu zviri kunetsa kuti munhu wese ari kurana maministries. Ndiri kutoona ndo zvimwe zvinhu zvinototi nyika yeZimbabwe isaende kumberi pakuti vanhu ivavava vane chicomrade vese. Munhu ari kurana ministry yake iri peaceful, iri right isina kana zvakawanda akutoda kutojambira ministry. Kana achingoda kuita minister of police ngangoitwa minister of police, abuda achinyatsotaura manje kuti right panapa tichakurovai, tichakuitai sei. Moti uri munhu wemabethi nezvitupa woti tichakurovai, iwe kwako wapedza here? Ndo zvimwe zvinhu zvaakutifungisa zvaimbotaurwa kumashure. Pane mumwe minister akambobva achitaura kuti zvekuita minister zvazvimbodi kana chikoro, unongomuka watotorwa kusena wotobva watongonzi watoo minister. Zvinotori wrong izvozvo futi, zvekunzi unongotorwa munhu asina nhingirikeni. Ndo mafruits ataakuona. I don't know kuti vakazviadopta kupi, kana kuti ndo masystems avakatora kubva kuna Mugabe echicomrade ekuti nyika tatora isusu yayedu yevanhu vatema, saka maministries takutongorana, takutongoisana paministries ipapo totanga kuita zvedu zvatiri kuita. Imi makambozviona kupi mimi zvese zvaari kuitika muZimbabwe munomu? Makazviona kupi? Endai kuSouth Africa munoona Minister of Home Affairs aumunzwa achitaura zvokuti mimi vanhu hamusi kudemonstrata muite haisiriyo nyaya dzekwake, haataure izvozvo, haana nguva yekuswera achitaura izvozvo. Anototaura zvinoenderana nemaministries ake kuti right maforeigners munomu mazodai, aiwa maforeigners vakutijairira, maforeigners vavharire kubhodha uku, right tisutu hatisi kuseka manje, batai maforeigners ese chichichi. Ndo maministries avo marandira vanenge vachimaita. Ende zochiona kuti dzimwe nyika dzakabudirira, because minister akapuwa ministry yake anorana every corner reministry yake achimeka sure kuti zvinhu zviri right. Zvekuti vanhu vada kuzodemonstrata pasadhaki, imi naimi zvinei naye mudhara, zvine chii naye tikada kuzvitarisa chaizvo. Because hazvina kushata kuti iwo uri kutaura kuti pari kudiwa kunzi maitwe security yenyika. Handiti mapoints ese iwayo anokwanisa kuteerereka kana achitaurwa nemunhu anenge achirana ministry inoenderana nesecurity, kwete kuti iwewe uri kutorana ministry yako iri kutonetseka nawo nezviri kutoinetsawo hobo, ubva ubuda uchiti no hamusi kudemonstrata. Because the next thing tichakubvunza kuti saka kana vanhu vakademonstrata kusadhaki zvichakanganisa chipa ministry yako yemabethi iwo? Because iwo anofanira kunge achibuda achitaura kuti no vanhu mada kudemonstrata, munoda kukanganisa maofisi zangu panotorwa mabethi panapa, handisi kuda vanhu. Handiti akadaro ka it's fine, hazvina chazviri kukanganisa kutorwa mabethi. Kunenge kwakavharwa here kunzi SADC summit iri kuitwa muZimbabwe iholiday here? Imbori holiday here?
anditi kwake kunenge kuchitorana, but iye anotosiya izvo kutanga kutaura nezvezvimwe kuti vanhu venhirikini veopposition unogona kunga nemafacts. Hatisi kuramba kuti munhu anenge ane mafacts ezvinhu zvaakutaura, ngaanyorere minista anoita neizvozvo ataure izvozvo. Ndozviri kukonzesa kuti nyika dzedu dzifoire, because maministers acho vari busy kutarisa zvimwe zvinhu, vari busy kutarisa zvekudemonstrate kwavanhu. Iye haanei nazvo, angori minister akadhingina ngaafokasi neministry yake. That's the main problem iri kuitwa muno. Ende dambudziko iroro rinofanira kuongororwa nehurumende zvakanyanya, kuti vatotarisa kuti uyu munhu zvaakutoita zvaakutofeila ministry. Because hazvibatsire kunzi nekuti inini ndaitwa minister waakubhizi kuda kutomhanyira kusapota zvekudefenda leader wenyu kuti asaningirikini asamachirwe nevanhu. Nyaya dzekudemonstrate kwavanhu idzi hadzina kutanga nhasi idzi, ende constitution inobvumidzana kudemonstrate zvekuti hey mimi makuda kuema panouya sadhaki zvakamboitika kumashure, saka vari kungoteedzera, tine matsimba azvo, saka vari kungodzokerodza zvavakaita, saka izvozvi tiri ready. Unokomanda polisi ipi iwewe uri minister of home affairs? Ipolisi ipi unomutuma iwewe kuti iende? Ukatoona zvakadaro zvichitoitika zvichinzi iwo wakubuda uchitaura kuti wakutuma polisi home affairs minister, patone problem futi yekutoti vanhu vanofanira kurohwa. Because toti mukuru wepolisi anogona kuti right, isi ndoda kuti guys apa paitwe order, vanhu sikuda kuti paitwe zvakati izvi, polisi dzingai vanhu. Iye obva ati right, mimi vanhu venhirikini home affairs vobuda chiti roya vanhu vari kuda kuprotesta. Mumwewo anobva angobuda kana ari nemwe ministry oti right masoja chimbodai so, because makungokomanda zvese kakusiri kwenyu. Zvinhu zvese zvinoda order. Nyika kuti iende kumberi inzi inyika inofanira kunge ine order. Nyika ikasatoita order ndopanotangira kufoira ipapo, because zvingori gwenjere zvese, gwenjere unongoona zvakangodai zvinofanana nemumba kana musina order, kuti munenge wakangosangana kuti ndo mufiriji imomo mune matishu, imomo mune sipo, imomo zvese munoitwa zvitsvene zvipi. Ndo something zvatiri kuona zvikuitika paZimbabwe izvi. Hatisati takamboona zvinhu zvakadaro nyika dzese, hameno kana kune dzimwe nyika kana ariwo maraniro avanoita iwayo kuti minister waningirikini. Bose kanatadza zvekudemonstrate kwavanhu, vanhu kana vachida kudemonstrate, iwe uri home affairs minister, kana une mafacts ako nyorera anoita ministry yehomuudza kuti una shamwari vanhu ava vanofanira kudai vadai, kwete kuti aiwa inini ndine zvine musoro zvandinoda kutaura about nyaya iyo, mira ndibude nditotaura inini vandione vandigute aiwa ka. Ndosaka uzoona kuti muZimbabwe zvaonyanya kuti it's a peaceful country kazhinji kacho, wadatozvitasa iti Zimbabwe is a Christian country, hakuitwa mademonstrations kuZimbabwe kuno. Kune dzimwe nyika kuitwa mademonstrations vanotanga kutodemonstrate against iwewe, vatoti no takombomira sadhaki tozodhila nayo, vombotanga vademonstrate against iwewe vokumisa paofisi pako, ndipo unozoona kuti right vanhu ava vanotori serious nezvinhu zvavari kuita. Because nyaya yenyika iyi haisi nyaya yekuti munhu wese ane kuti iwe uri munhu weZANU-PF uda kubuda uchitira kumisa vanhu uchida kuningina vanhu. Kana vanhu vachikwanisa kunge vachiuya nedemonstrations zviri pamutemo, iwo haukwanise kuganhurira vanhu mutemo kuti aiwa mutemo, because mimi last time akamboita mademonstration asiri peaceful, tine history yenyu, saka takakumirirai semuda kuningina vanhu vanodemonstrate pavanodira, because that's the right to demonstrate. Inoona kuti mungoti zvakadai hatisi kuzvida, toda kudemonstrate izvozvo, because chinhu chavanofanira kunge vari kutofokasa nekumhanyira nacho kana iri nyika yekunzi inoteedzera mutemo, kumhanyira kuti muda kudemonstrate muchidemonstrate nezvechii, ndosaka kuchinzi kunoitwa machi zvinotokliwa zvezvo nepolisi zvotonyorwa pasi. Manje kana vanhu ivo vari kutofungidzira, why is it ivo vari kupanika kuti nyaya yedu kudemonstrate vanhu inyaya yekuti hanzi uya akaningirikina pada kubviswa president waopeswe weopposition? Hapana ambodaro apo. Vanhu ngavateerere kunzi nai vanhu vada kudemonstrate vacho uyai kuno kumunyorese muregister mademonstrations enyu. Simple ndo mutemo zvonotaura, mutemo unoti register mademonstration, uyai mutiudze kuti muda kudemonstrate nezvechii, kwete ngomuka matoti vakadaita ma-illegal demonstrations, yazoita illegal saying, izvo zviri in constitution of the country. Ndo ma-problems atinawo muZimbabwe, ende ndosaka nyika iri pairiko zvine zvinhasi, because zvinhu zvese ndezvongofembera, vari kuziva, vatanga kutoziva chitsotsi chavo chavakaita, that's why vari kutya, kwasi kuvhunduka chatikwachara ndongeoneka turikwa. Ndo zvatiri kutoona isusu zviri kutoitika. But muri yeZimbabwe nyaya iripo hombe ndeyekuti maministers ngaaite zvinoenderana neministry yavo, kwete kuswera achiti iwe uri minister uchakati ubuda kutaura nenyaya yezve zvakati. Minister of Home Affairs haana kana one day rakambonzi akomanda polisi kuti iende kudai adeploy police, hazviko. Kwatona zvaakutoitika izvozvo, patova nedambudziko hombe rakakurisa rinenge richitoda kutoti ringe richitogadziriswa. Hameno kuti tingaiti chiti toti kana kuti kuri kubhora handiti munhu wese vanoita zvemedical vanoita zvemedical. Ukaona referee
akukunzi akuda kukocha kana kuti timu akutodza kuti iwo mamhanyiro ari kuita asiro iwo chabari mhanya uri kukona iyi patoshata, kana kuti ukaona coach akuda kuridza pito patoshata. Ndo like zvinoda kuitika munhu nemunhu ngaarane ministry yake kuti nyika ite order, ikona kuti shoresa zvinonyadzisa zvakadai so varume vakuru tichifungidzira kuti vari kuziva zvavari kuita, vari kurana maministries aya zvakarongeka.